Right, mhuri yeZimbabwe, nyaya iri kutenderera panapa iri kunzi Wicknell Chivhayo nemukadzi wake havana kurambana, ndo nyaya yandanzwawo inini, but ha amen, unoziva zvinotaurwa zvipere kuti mufesi uyu vakomana vepublic stand futi here, because iko zvinezvi ka headline after headline, newspaper after newspaper, Chivhayo this, Chivhayo that, Chivhayo this. Ukada kumutanga panhikirikini anokubholonja achikuudza zvekupenga. Zuro ndizuro achiudza Fadzai Mahere kuti tanga waroorwa iwe hanzvadzi, akanzi apa Scott Sakupwanya mota Rolls Royce, akanzi apinza imwe Rolls Royce ye1 million, akanzi adonata imwe million kunhikirikini. Ah, zvinotaurwa zvacho nezvinenge zvichiitika hazviperi, but mhuri yeZimbabwe, ndangouya panapa kuti ndionesane nemi zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Nyaya dzekwaChivhayo, ari kunzi aiwa, iye nemukadzi wake vanga vasina kusiyana, kuitira kuti vanhu muwane zvekutaura. Inini ndakambozvitaura personally, ndikati nyaya idzi, kana wewe uchiziva kuti top shata reChivhayo, usadairire. Kana uchiziva kuti utarisira something kubva kuna Chivhayo, usadairire futi, nekuti unodairira nhasi kakuti ah, varambana chinchi, mangwana ubva muka akutonzi namadhamu uyu, usamupe kana chiakwa chacho ichocho, musiye akadaro, ane dzungu stereke. Iwe woita sei? Unonge watorasikirwa nekuona zvinhu. But kuvanhu vakaita sesu, munongoziva kuti inini handivhunduke, ndogara chinguva panapa nenyaya dzine mukosho mukuru. Iye wacho Chivhayo ndoziva kuti idzi dzotaura zvadzoda idzi.